manzi awa no imba ipoko ko azi abatuma vano gara ikweyo maniro kana kamadza mutasangana zvakare mune chimwe chirongwa Church and Society chirongwa chamunonzerwa ne Highfield Congregation ye Reformed Church in Zimbabwe. Patinokurukura zvakasiyana siyana zvatinosangana nazvo munharaunda dzatinogara. Zita rangu ndinonzi Reima Werera. Pazuva ranhasi hama dzangu tati timbopinda mudzimba dzedu timboona zvatinosangana nazvo mudzimba. Topic yedu ichienderana nenyaya dzemhirizhonga mudzimba. Saka regai tipinde mutopic yedu iko zvino semazuva ese ndine vadare vangu vandinawo. Vanenge vachindibatsira kuti tizive nyaya iyoyo. Regai vataure kuti ndivanani ndichitanga nekurunjiki kwangu as usual. Ndinonzi Baba Chipara, ndiri muKristu, ndiri murume unodzimai mumwe chete uyezve ndine vana vaviri. Zvakanaka iwa Chipara, next. Ini ndinonzi Mai Monde, ndopinda paHighfields, ndiri mudzimai weSunga. Zvakanaka, thank you Mai Monde. Good evening listeners and viewers. I am Changamire Chiwashira. I am a RCU student studying towards social work. Akanaka Changamire Chiwashira. Last but not least. Ini ndinonzi Mai Chipfungu. Ndiri mudzimai weSungano. Ndinopinda pa Highfield Congregation. Akanaka Mai Chipfungu. Tichine mirega yemupa mangu titangirwa nemunamata. Tinamata. Baba vedu vari kumusoro kudenga, toda kutendai manheru ano, iyemi matiunganidzira pazuva ranhasi kuti tikurukure pamusoro pezvinotinetsa mumagariro edu sedzimhuri. Mutsvene makatendeka, tirikunyengetera Mweya Mutsvene kuti ivai pakati pedu patichakurukura mukutitungamirira, kuti zvatichakurukura zvigotibatsira isu nedzimhuri dzedu nevamwe vose vachateerera kuhukuro iyoyi. Taisa zvose muzita raIshe wedu Jesu Kristu nekusingaperi. Amen. Amen. Zvakanaka. Topic yedu inoti domestic violence is not just physical. Domestic violence is not just physical. Patopic iyoyo Mai Monde, patori nekaassumption kandationa kekuti munhu wese anotoziva kuti chinonzi domestic violence chii. Handizoti assumption iyo iri correct here kana kuti it's an assumption yekuti vanhu vanoziva kuti domestic violence chii kuti vazosvika pakunzi haisi just physical. Chii chinonzi domestic violence? Kudare, let's start nema definitions. Domestic violence mazira ndoita nevandomboshandawo navo vavo. Ndezvekuti majority haizive kuti chinonzi domestic violence chii. Vazhinji vanobhiliva kuti domestic violence kurohwa physically. That's what people know mostly kuti ndiwo domestic violence. But domestic violence pairi iri very broad. Ine macategories akawanda. Mutemo wedu muno muZimbabwe tine act redu inonzi Domestic Violence Act chapter 5.16. The act defines what is domestic violence. Maybe ngona kuverenga. Ngeyana vanyatsojekiserwa. Kuti domestic violence inenge chinzi chii. Act yedu section 3 inoti iyo. For the purpose of this act, domestic violence means any unlawful act. It means any unlawful act, omission or behavior which results in death or the direct infliction of physical, sexual or mental injury to any complainant by the respondent, and includes the following, which means the act is saying it's an act or omission. So domestic violence akusikuita chete kusatoita ikoko kusaita chimwe chinhu chorofanwa kuita. It's a form of domestic violence. Therefore, the act gives examples of domestic violence. The examples which are in the act are as follows: physical abuse, sexual abuse, emotional, verbal and psychological abuse, economic abuse, intimidation, harassment, stalking, malicious damage to property. So, other ones,
I just read the first forms of abuse, but I don't know it. Maybe after one day she's going to eat it. So basically, the gene, chese cha unu ita, chino viringiza, kana kuti chinga nzimirishonga. Chino kanganisa mwe wako, mentally, emotionally, kana physically, it's domestic violence. Okay, mambudara ni ya the acts of omission. Pane zvimwe zvamaomiti opa imi introduction yenyu. Hamusina kutaurira vatariri venyu kuti imi munoita basa rechi. Inini I am a legal practitioner by profession. Yes, I run a law firm inonzi Marian F. & Company legal practitioner. Okay. Ya, because ndazoona kuti kuda vari vatariri vangati, ko iwo vanotaura neauthority nenyaya dzemutemo vamborani. Patopic yedu, Changamire. Pari kuti ipo panopera pachiti is not just physical. Now mai munde vatsanangura some of the issues dziri pa broad definition yo. Saka pa topic pedu tikuti it's not just physical, kureva kuti pane zvimwe pane zvavataura izvozvezvi. But nde api mama factors anoita constitute what we call domestic violence which are not physical. Right. Domestic violence. People are running a belief kikuti when we talk of domestic violence, tautora nezve gender-based violence. Uh-huh. Mostly perpetrated by men. By men to women. To women. But then tautora kuti it's not just physical. Mm-hmm. And it kusa pamukadzi freedom. Mumba. Mm-hmm. And it to exercise the authority mumba. Vamwe varume avapi vakadzi mari ndiye anoita shopping ndiye anodini stalking yanga ichitaurwa yaya varume anofona kuma unoti kuna madhamu muri kupi akanzi ndiri mumba handiti kubva anzi flash a toilet so pane pakupinda ma trust issues trust yes musi emotional abuse say that mukadzi anotormentwa mentally. And it's not only kuvakadzi anotormentwa. Varume vari kufuta vanoita sei vanoshungurudzwa mudzimba umu. But then kuzozvitaura manje kuti ndinoita sei ndiri kushungurudzwa. Kuvarume kuti zviaccepteke kuti ndiri kushungurudzwa yes. Then can I go out and say ini ndiri kuita sei? Kushumura zvino zvinonetsa. Mhm. So zvichida ramai chipfumbo what do you think? Because vabva vataura nenyaya yekuti hazvi affect madzimai chete. Zviri kunzi izvo nevarume vanosanganawo neabuse. But kazhinji kacho, even mukanzwa nyaya dzacho dzichitaura, it's as if madzimai ndiwe gari kushungurudzwa. Varume havashungurudzwa here kana kuti havangotauri nenyaya yacho. Chii chinoitika? Domestic violence, varume vanoshungurudzwawo mukati mekurarama mudzimuri. Kudane madzimai vasingapiwo varume vavo zvinzvimbo zvavo sana baba paya pamaonekwa mudzimai achishora murume wake pakati pevanhu zvinogona kuti murume iyeye anoruza self esteem yake zvinogona kutiwo murume iyeye azofila withdrawn. Sorry, muri kutaura kuti pakati pevamwe iwo murume wacho anenge ariko achitaura vari pamwe chete. Okay. Kune mamwe madzimai ari kugona kutoti baba vanenge zvamakutaura izvi hazviiti makutokonfuza vanhu. Okay. Kureva kuti watodzikisira murume wako. Watomupa emotional challenge yekuti haachagoni kuzvimisikidza semurume pakati pevanhu. Inenge itori abuse inenge yatetwa nemudzimai kumurume. Pachina muchikuti urespect womurume wako uchimukudzuridza kana kuti unyarara iye achitaurawo wozomutsiurawo paapaya kuti zvamamuchireva paya hazvisirizvo pane kumuhuminiyeta kumuita ridhukio pamberi pevadare kana pamberi pemafamilies zvinozongomushayisa self esteem kungoona kunge munhu asina kunyatsoita zvakanaka saka kana pakuda kuzotaurwa that husband feels withdrawn. Hachagoni kutaura. Baba wachipara nyaya iri kubuda panapa inenge nyaya yeemotional abuse iri kuita sekuti ndiyo yakawanda
do you agree with the, that issue emotional abuse yaka yakawanda is it feasible? Ndino wirana nazvo kuti emotional abuse ndiyo yakawanda na kuti psychological abuse chikonzero chiri chekuti vazhinji vanototi handina kurova munhu saka handina chandakanganisa asi kana tikatotarisa kunyange mushoko raMwari kuna Matiyo Jesu Kristu anototi makanzwa kune vekare zvichinzi usauraya asi ndinoti anina anonoti kuhama yake you fool iyeye zvirokwazvo wadii wakanganisa uye tikazotarisawo kunyange kuna Ephesians chapter 4 vandima 29 panozotaurwa mashoko kuti murume menyu ngamurege kubuda shoko rakaora asi iro ringavigira nyasha kune vanorinzwa kubvira kuti pane mashoko anouraya pane mashoko anokanganisa munhu kuti kana shoko richinzi rakaora harivigiri nyasha zvinoreva kuti raunza distraction zvichidzoka zvichitidzosa kudefinition yedu yatapiwa iya yekuti domestic violence is a destructive behavior saka emotional abuse inotaridza kuti ndiyo yakatonyanya kuwanda kupfuura dzimwe okay saka chinotuma that emotional abuse my mother pano vamwe ndakanzwa kuti it's not just about nyaya dzama arguments about intimidation maybe, but it's inyaya control to what extent is that true yekuti munhu anoda kuita dominate or control munhu wake ndinobvumirana nazvo nekuti when it comes to men vana baba culturally ma families we know kuti baba vanonzi musoro wemba baba vanofanirwa kurespektwa but the challenge inozouya pakuti kurespekta baba vacho vemusha kuita sei vamwe vakadzi pavanenge vachitraya kuti vaonesane zvakanaka nababa baba vanofila kunge vaitwa challenged vanoda kuramba vari pamusoro mai nokuti ndomusoro wemba saka izvozvo ndino zvinozokonzera kuti paite chi ma emotional abuse ayo but some traditions pane panonzi hanzi vanhu pano vanotobhiliva kuti murume anofanira kutomborova mudzimai from time to time makambosanganaonazvo yeah you are very correct it boils down to patriarchy yeah. In our societies kureva kuti regai pano vamwe wedrama shandisa rinenge hombe patriarchy zvinorevei tiri kuti maafrican societies especially kuzasi kwekuno kusouthern africa mukatarisa pari kunzi baba ndiwo musoro yemba dominance yedu lineage yedu isusu yakanyanya kurerekera kwana baba okay. Saka pane tsumo yaya inoti wabara rume wabara asha ushe wekumaafrican unezhinji unenge uchitevera kuchi kuvarume chero mwanasikana akaita iye first born agari naka ndo panobuda chi patriarchy saka zvichokwadi variko masocieties akadaro ekuti anondokura achiudzwa kunzaiwa mukadzi anofanirwa kurangwa kuti azive kuti ndirichi kurangwa yes and iwo madzimai acho nawo mumasocieties iyayo vanondozvigamuchira kuti murume kana achikuda anofanirwa kukuita sei kumbokuranga kuranga kukurora nezvibhakira chaizvo maichipomo makanuka regai vapedzise muzvipindo zvinhu ndeimwe abuse yekuti unenge uchiziva kuti inini avandi baba havabvunziwi havachallengewi because decision yaunenge waita sababa anitika unenge uchifanirwa kuti une mudzimai wako moonesana saka mai sembariro havana sei baba chavanenge vatonga pamusha ndichocho aichipomba reactai mune zvokutaurwa izvi ini tinoona kuti shoko ramwari bhaibheri shoko ramwari rinotaura kubhukura vakorosi vakristu mumba mavo kuti vana baba vanofanira kuda madzimai yavo vasingavabati kana vasingavatriti nehasha saka kana baba vachida mudzimai wavo kuzvinogozofamba sei zvekuti baba vawanikwe vari kurova zvibhakera mudzimai wavo tikaverenga zvakanaka mubhuku ravakorosi iroro pachapter 3 ipapo vakristu
mudzimba mavo. Vana maivo tunonzi tizvise pasi pevarume vedu. Kuzvisa pasi pevarume, I think kurespekta baba nekungovapa holi yavo sababa, tichiyanana zvakanaka magariro atinenge tichiita. Totarisazve tonzwa zvichizonzizve ivi vana, handiti mukati memhuri munenge mune vana, baba namai nevana da, kana taitirwa nyasha vana vachinzwa vateereechi vabereki. Saka ine role yababa, ndinongofunga kuti baba vanofanira kungoda mudzimai wavo vasingavaitiri hasha sekudzidziswa kwatinoita mushoko ramwari. Maimu, ndinoda kuti tidzokere panyaya yeemotional abuse, because ndiri kufila kunge hatina kunyatsokuibata zvakakwana. Mapa madefinitions esome of the incidences dzinoratidza kuti domestic violence haisi physical chete, but ndinoda kuti tipinde deeper into nyaya dzekuti emotional abuse chaiyo chaiyo chii, kuti munhu adetekte kuti iko zvino iyi yaemotion handisisina freedom mamuno. Ndipeomadefinitionmainstances kana maexamples iwazi. Maexamples eemotional abuse zvakafanana nekuti baba namai vakagarisana mukadzi nemurume mumwe. Kana baba mukadzinge usingachamai rudo rwamaifanana pakutanga, kana kuvaona samai kuvarespektawo samai, ndo maforms of emotional abuse atinosangana. But act rine mamwewo futi akasitepo ari mandinogona kuverenga pasection. Kuti one act yezeka ndopapa section 3 subsection 2 inoti you for the purpose of this section subsection 1b no in subsection 1c yavadiya mentionwa emotional abuse vakupa mafuma example ya emotional abuse. Saka inoti emotional, verbal or psychological abuse is rokubatanidza kuti ndo zvisiri physical madari maforms of abuse. Act rinoti iro means a pattern of degrading or humiliating conduct towards the complainant, including but not limited to the following: repeated insults, ridicule or name calling. Zvongoti pamwe mai vanongonzekana mwana, uri stupid every time and again. You are too fat. Repeated insults, actually. Then repeated threats to cause emotional pain. The repeated exhibition of obsessive possessiveness, which is such as to constitute a serious invasion of complainant's privacy, liberty, integrity or security. Complainant is referring to someone aninga zo report. Azo report kuti ndaitwa domestic violence. Okay. So it can be baba, mai or mwana ndo anenge achipiwa as a complainant. Then any act, omission or behavior constituting domestic violence is defined in subsection 1, which when committed in the presence of minor members of the family is likely to cause them mental injury. It's a form of emotional abuse. Iyoyo kuti kana baba mukabhiehvha kana anyone akabhiehvha zvisingaiti towards the other partner, vangava mai in front of vana, emotionally vana they get affected by that. Kuona mai vake vachirohwa every time and again zvinoafekta vana, zvinoafekta vagarisana kana kuona vachitukwa every time autoafekta ya emotional abuse even to the child ari kuona mubereki wake achiaswana baba. Tichadzoka panyaya yeimpact on other people vasiri the ones vari involved munyaya iyoyo, but ndachida kuti first of all act kuda vanhu vedu vangada kuziva kuti act nyatsoitaura kuti act ipi, kuti vanoti pamwe vanozoitaura vega tsvakurudzo. Ndamboitaura zvaupa kutanga, this act inonzi Domestic Violence Act chapter 5.60 ndo mutemo urimo muZimbabwe unoshandiswa kugadzirisa vanhu pamaissues edomestic violence. So mutemo unotiwa kana ukange wai munhu akaita an act of domestic violence, unokwanisa kunoripotawo kumakotsi mumadare edu criminal kana kuti kusifu. So pane maact of domestic violence anoenda kucriminal, then others anoenda kucivil court. Anoenda kucriminal ndo usually maphysical abuse, then kucivil ndokunoendawo maeconomic emotional abuses, because unongoda kunopiwa inonzi protection order kuti munhu ari kukonzera abuse kwauri arambidzwe nemutemo
kana anga achikurova mutemo unobva wati haucharove mukadzi kana anga achikutuka mutemo unobva apanobva paita court order yekuti munhu iyeye achafanirwa kunge achikuinsult kana kuita zvese zvaunenge wakomplena iwewe kudai. Riri nyore kuwana here act iroyo? Vanhu vangari accessa sei? Iri riri nyore kuwana pamawebsites enu riripo. Kana uchidawo kutenga unogona kuriwana kuprintflow. Mapraises acho ari very cheap zvawanda. Printflow ndo magovernment printers nai? Yes. Saka mukaenda kumagovernment printers mukangoti ndirikudawo Domestic Violence Act chapter 5.16. 16? Yes. 16, okay. Ndangaida kuemphasize ipapo pa emotional abuse. Muri baba, muri mai. Munosvika pa period yekuti hamuchasangani pabonde. Ndiyo emotional abuse yakanyanyisa iyoyo yekuti mai vanobva kubasa. Nguva yekuti vachisangana na baba manheru paya kuti ndakaneta. Kana kuti baba wavo vanobva kubasa nguva yekuti vachisangana na mai kuti ndakaita sei? Ndakaneta. So, hanzi chi withdrawal of conjugal rights. Yes. Right. Saka apa kunenge kuri ku panowithi draw makoni ko pressure kai of some sort ya kuisa kune mumwe wako kuti achieve something. Aha. Kama mtu ara pa dominance. Dominance. Kuti kana ndika munyima zvakati achaita submit kune zvandiuda sei. Okay. Saka it's not limited. Saka my mind games gaya na ine baba chibara. Izvozvo chaizvo uye mukatarisa kazhinji vanhu tinonyanya kutaura pamusoro pedomestic violence takanyanya kutarisa kumadzimai. Ichokwadi there are weaker vessels, we agree. Asi varume vari kushungurudzwa mudzimba. Ngatimboitaura nyaya iyoyo because pane vanhu handichazoti ndiani abata ndimaipfumbo vamboibata nyaya but vangopfuura nepo. Economic abuse chaivo vanhu vanoitaura kuti madzimai anonyimwa mari. Kune varume vanosenza agoswera zvine nzara kubasa anyimwa zvemari yacho nemudzimai. Kune varume vanotorerwa mari, vanotorerwa makii, makii anovigwa. Uda kubuda nemota, kubuda nemota, moda kuenda kupi. Yose iyoyo, it's a form of abuse. Asi vanenge vachiabhuswa. Saka vanhu vanoti kana vachizvitarisa vanongonyanya kurerekera chose kumadzimai. Asi varume vari kushungurudzwawo. Foni ikagadzikwa pasi ine mwato bata akuipeemunhu akasprea pefume maakuitira kamagirofrenzi enyu haachatenderwe kuchena here? That's a form of abuse. Violence iyoyo. Hanzi vamwe vanotosvika pakuti temena kuti iwe chipara shamwari dzako dzimwe dzacho handichadi kudziona. Yes, isolation. Not only my friends, even hama imwe nguva munhu anotodzaiwa avamungawadzani navo. Saka munhu anopedzisira aisoletwa pakuwirirana nehama dzake. Saka that's a form of violence. Munhu achiisoletwa. Yes, madzimai ivo vanhu variko vanonzavo. Haubudi gedhi kana ndisipo. Issues dzetrust dzese idzi. Yes. Pane manje, pane vamwe vandakazonzwa maipfumbo vachitaura kuti hanzi zvitaura nevachipara kuti because of that emotional abuse inokonzereswa nemadzimai kune varume vavo. That's why varume vachizoita misikanzwa yavanoita. But iyi excuse kai, there's nothing that excuses nyaya dzimwe dzinenge dzichiitika. But mudzimai aitaura izvozvo kuti madzimai iwo nesu tinonyanyawo because the amount of emotional trauma yatinokonzeresa varume ndinoitsa kuti varume vabva vazobuda vachida kunozviprufa kuna vamwe wavo kuti ndiri murume chaiye. Ichokwadi. Asiwo ini ndiriwo pakuti kune varumewo vanoabhusa vakadzi zvakanyanya vaine power control over their wives. Zvokuti mukadzi anoabhuswa emotionally sezvanga zvichitaurwa navachipara kuti anokoniwa even to make friends, to have friends, even to visit her relatives, even to go to work. Anogona kunzi mai ndakakuroorai, hamuendi kubasa, munogara pano. Iyo isolation iyoyo oisoletwa. Saka uri munhu wemukadzi unopedzisira wangova munhu asingachazivi kuti oita sei. Haubvumidzwi kutaura nevamwe, haubvumidzwi kukurukura, haubvumidzwi even kana kuenda kumusangano yekuchechi. Iya emotional abuse iyoyo inenge ichibva kunana baba.
I think that's a good point. My Monday would chip in the impact that kind of abuse on the extended family, on Lana, on even my close friends. You know, shikapapi pacho. And also, what can those friends or relatives do? Can I think of that? Emotional abuse is an abuse, it's very worse to me compared to physical abuse. Mm-hmm. Because when it comes to physical abuse, unless you can't never get a good day every time you go to study, so it's not going to be it reminds you. Mm-hmm. But for emotional abuse, you know, it's not a good thing, it's a good thing, it's a good thing, it's a good thing, it's a so my effect the emotional abuse, my emotional abuses, I'm not affect magariro, especially if it's a family. And my wagar abuse. That stress in a kurwad eventually one gura push it all kuhana. You will find with one gonna make a silly mistake. But the response my response at my and abuse the mother, kumana will respond very, very violent. Which affect a man. Mwanapa anoenda kuchikoro, performance yemwana ichadzikira because anogara achingoshungurudza kumba namai vari kuabhuyuswa. Anogona kugara wachishungurudza nekutongoona mai vake vachiita sei vachiabhuyuswa nababa. The same applies kumarelatives yemunhu ari kuabhuyuswa. Kuti kana vanga ana mai vake achifanirwa kunovaona, usually vanhu vari emotional abuse ano withdraw from the society. Aninga singachafariri kutaura neshamwari kuvhizitira mafriends because unongova ungofila kuti you are not enough. Self esteem yake inobva yapera yemunhu ari abused to the extent yokuti vanhu vachatanga kufunga kuda kuziva kuti kusei aimbondishanyira haachauyi. And usually kana vari vakadzi kuti adisclose abuse yavanofesa mudzimba dzavo. Only a few women were strong who can disclose the shamari, who change it and cook it was usually like you go to the car, bow the woody, the required use was rather nice of Pamavandi belief. Pamundu and I exposed the woody, the witty gumbamidis, the woody and Tavanu, I should the woody, Chagafu, the Bamatsing, Shingiri Raurimu, but emotional language and his right aim and bitterness. You know, those who consider can have depression. Rokonzera futi kuti mumwe munhu azotokomita suicide because arikurwadziwa but arikurwadziwa mukadzi haasi kukwanisa kunoshare nevanhu vari kunze. Pabuda mapoints akawanda wanda manje because mataura nyaya dzemental health inenge iri result yezvinenge zvichiitika mumba imomo but also pane nyaya yeisolation zvese zvana depression but toda tizodzoka kunyaya dzese dzana mental health takambotaura nyaya depression on one of our programs but vachipara mubvunzo wandandinawo ndewekuti kana hama yenyu even a close friend ouya kutaura kuti ndo zvandirikusangana nazvo izvi pane zvamunokwanisa kuita here without making the situation worse. Zviripo zvinokwanisa kuitika. Chokutanga ndofunga zvakakosha kuti iye munhu anzwisise kuti zvandapinda mazviri kana zvaari kusangana nazvo zvine maeffects anopfuura zvaanoona uiye nekuti imwe nguva zvindo maissues of domestic violence ndo dzinopedzisira dzimba dzichipiswa. Ndo dzinopedzisirazve tikatarisa dzinotoaffecta even our economy. Ndoda kutaura kudaro nekuti kana munhu achienda kubasa munhu ari munhu akaremerwa vanhu vakagara muboardroom hapana chinobuda hapana mapoints anouya. Ticha ndiyo aenda kubasa akufanira kudzidzisa vanhu yeti akaremerwa hapana chinobuda. Saka munhu chekutanga kumubatsira nacho ndechekuti iye anzwisise kuti situation yaari mairi isituation isingafaniri kuramba ichitoleritwa nokuti kazhinji vanhu vanosafa domestic violence vanoramba varipo vachiti pamwe mangwana zvichachinja pamwe mangwana zvichachinja pedzisire vakudevelopa
ma mechanisms eku respond to that vachi resist their own coping mechanisms. Yes, their own coping mechanisms. Mm. Yet sometimes vari kurambazve vachiwedzera. Saka chokutanga chandingabatsira munacho ndechekuti azive kuti pane mhosva iri kutobharwa. Is it possible changamire kuti munhu angaenda through all of that asingatoone kuti ari under emotional abuse? Very possible. Sezvamutaura nehanzvadzi yangu kuti kubve kutradition yedu kuti hanzvadzi yaabviswa anditi kwaanoenda kuna mbuya kana kuti kuna tete anozvionzaiwa shingirira ndo zvinoita dzimba ndezvinoita dzimba mazviona manje saka munhu iyeye ndiye anozongodevelopa madepression mabp masuicide saka munhu ano munhu angatori achiabhuziwa but asingazive kuti ari kutwa sei ari kuabhuziwa zvana mutaura mubaba kuti vaona munhu anga vari baba mupa ndo vanotenga domatisi ndo vanoziva kuti izvo zvai mukadzi anondoona sekuti ndochi ndo zviri raiti but unenge uri baba rudziva anoda kudzwa munhu matomatisi apera mazviona manje saka it boils down to confidentiality kuti achazonoudzani hanzvadzi kuti ndaita challenge yakati zvichida akanoudza vatete vatetewo pamwe godo vanenge vachitodawo kuti mbeu uite sei uputsike wavo pamwe vanenge akadzoka kumurume saka vakuda kuti vana vaite sei vafanani Mike Pfumbu zviri nyore kuti munhu anotaura kuti ndo zvandiri kusangana nazvo wedza murume kana mudzimai usingazivi kuti wakuudza uyu anokubatsira kana kuti hakwanisi kukubatsira. How easy is it to talk about these things? Kazhinji kumadzimai zviri nyore. Madzimai mazhinji anobudikira pachena kana achiabhuswa vakawanda vacho. Vanotaura. Varume vanonyara. Ndakamboitawo research ndikaona kuti makeses akawanda eabhuse anoripotwa. Madzimai ndo anoripota. Varume vashoma vanobuda pachena kuripota nyaya dzavo nekuti izvo zviya zvokungonzi varume vanofanira kungomira semurume saka anozongopedzisira achiva emotionally challenged achishungurudzwa zvakanyanya zvinokana ashungurudzwa zvakanyanya murume uyawo dzimweni dzenguva mumwe anogona kutozongoita violent kana ashungurudzwa emotionally anogona kuzopedzisira ava violent akutoimposa physical abuse upon the wife because ari kushungurudzwa emotionally achishaya munhu wekutaurira ndopanozomuka pa murume akuita physically violent to the wife but madzimai mazhinji akashukurudzwa mazhinji anomhanya vamwe vanomhanya kumadzikoma vamwe vanomhanya kumadzitete vachinotaura dzimwe nyaya dzichiadreswawo musetting yedu traditionally nemadzitete kana nemadzikoma kana nemadzimbuya saizvozvo pari kukanganiswa pachitogadziriswa zvobva zvatonaka asi kuvanhurume vanonyarara vazhinji nenyaya yekunyara kuti tingati kunyara here kunyara but chinoitika ndechekuti zvandationei kazhinji mumabasa umu ndikauya ndikakuudzai kuti ndaita challenge yakati kumba kwangu hakusisina bonde ndanzira ndambotaura nyaya yeconfidentiality ndoinonyanya kuita sei kunetsa anditika imi kuti muchizvichengeta pamwe memori yenyu kagigi kadi maakunoudzawo maakuno akoba kusisina magezi sakaanoneka research kavakaona kuti wakazvinyararira hako zviri nani butwakazvinyararirawo futi at the same time hausi kubotle up emotion here ndo pata pazonzi inozopedzisira yachi yaphysical wozonzwa kunzi amurume akauraya mhuri yese maimhonde muchada here ipapo but kwanzi lockdown kana COVID-19 inonziye yakaitisa kuti pabude maincidences eviolence akati wandei there was an upsurge but inini ndine mubvunzo wekuti ndiyo yakanga iri responsible here for that rise nenyaya yekuti vanhu vaakuspenda more time at home kana kuti chinhu changa chagara chiripowo zvacho chiri simaringanda zvibva zvazongo
budosa zvino kuda kuti tava lockdown. Munhano an abuser or anoita violence towards another person. Andifunga kuti inyaya yekuti vanhu vari mulockdown. Munhu agara ane that mentality. Zvagara zviri mahara. Kuti kuti nekuti wakugara nemunhu. Zvakuzotanga kuonekwa nekuti mango lockdown yakatotonatenda kumabasa ka. Nekuti maakuspenda more time. Zvinhu zvawagara zviri mauri zvazvisingaonekwi. But hatirambe kuti lockdown yakazoita kuti zviraize. Reason iri yekuti kana vanhu vachibuda vachienda kumabasa, usually mafamily baba namai kana muchitoshandanisa 7 o'clock pamwe makutobuda kuenda kubasa. Moswera kumwe pamwe achadzoka na5 kumwe pamwe achadzoka na6. Time yekugara mese as a family it's maybe 6 from 6, 7, 8, 9 o'clock vanhu vakurara 3 hours. So kuti muwane time yekunetsana within that 3 hours usually kashoma. But nekuda kwelockdown yekuti vanhu vakazenge makuswera mese the whole day, baba vakuonawo kana kuti mai the abuser wacho akuona pamwe kuti baba vanoswera vakagara panze pana marara hapana kutsvairwa. Ndopambe makuti amuonerwe kuti panze pane tsvina, amuonerwe kuti semurume pamba madhoo ada kusungwa. Imakufilawo pamwe challenge kuti ndakuudzwa zvekuita kana vari baba mazorora munoita bhata pachingwa here mai vakati mafuta apera pamwe baba kana musina mari izvari vamwevanhu vati muri kuwesa zvinhu muri kuita sei hamusi kusevha umwe nyangu akasevhwa chikafu chacho akangoona zvoita sokuti wandise muri kuwesta muri kudi maakuchiona maweaknesses emumwe wako zvakanyanya kudarika zvawaiita uchienda kubasa because pesa kuongo usina time yekunyatsoongorora kuti mai mhondo vanoswera pamwe vanozogeza kumatemu vakutonzi pamwe uri chapa ndopandinanga nemukolinia autogeza nemanje because patime yacho pamwe munhu kana uchienda kubasa unonge uchimuka uchiita zvese ubva wakasira kubuda. So lockdown iripo kuwedzera domestic violence nenyaya yekuti vanhu vaakuspenda more time muri mese muchiona maweaknesses emumwe wavo. Saka ngaichipera lockdown yachona. Yes, macases edomestic violence akaita sei akakwira. But to me ndaifunga kuti yanga iri time yekuti sezvataura nzvanzi kuti 3 hours family reunions apa vane nguva yakaita sesaka vane nguva yekubonda. It's an opportunity to bond. Yes. Iri family. You see. Saka maybe runotaura kuti munhu zvinoda kutaura neunyoro hazvidi hasha zvakaitika. Ukaona weakness yeumwe wako pane pakuda outreach kuzvinhu wakunoenda vakadzi kuti weakness yeumwe wako inoda kukomplimentiwa kwete kuti ukaona weakness yeumwe watowana avenue yekuita sei yekumata. Chibhaima toramba muchicontinua because ndandaroda kuti tichipinda panyaya yemasolutions kuti todini sedunga munhu secommunity sechurch tichauya panyaya yekuti because taura kuti tichitaura masolutions ndokuti constantly living inini I would suggest kuti as church vakadzi pavanoenda kuzvina kuyakuya vanenge vachidzidziswawo chi ne outreach program ye domestic violence emotional abuse kuti ukaona weakness yeumwe wako haisi avenue yekumata nevarumewo pavanoenda mamenisi conference achiaa vachifundiswawo chii kuti aiwa ukaona zvakadai unofanirwa kudai ukaona zvakadai unofanirwa kudai pachishedzwawo maorganizations achidzidzisa chii both varume nevaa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 a
izvo zvatato ita izvo zvizvi zvokutoreza awareness zvokuti emotional abuse inokonzerwa sei kubva muhukuru dzataita kuti kusangotaurawo zvakanaka nemumwe wako zvakashata saka tinofanirawo kudzidza good communicational skills tiri mukati medzimba dzedu kuti tidzivirire maemotional abuse akawanda uye zvakare sechurch gairondowo maprograms akafana neyatatoita iyoyi uye kana tiri kumisangano yedu semadzimai tichidzidziswa nekuti bhaibheri shoko ramwari rinototaura richiti madzimai makuru ngaadzidzisowo madzimai madiki zvavanofanira kunge vachiita mukugara mukati medzimba dzavo izvozvo zvinobudawo kukereke madzimai tichidzidziswa kuti tinofanira kugara sei sedzimhuri nevarume vedu
nevana vedu izvozvo zvinogona kubatsira kuti kana tadzokera kudzimba mataurira andinoita nababa ange akarungoni munhu ndisataura mashoko anova akanganisa emotionally achivabvisa chimiro nekuvadzikisira uye mataurira andingaita nevana saizvozvo. Ma solutions ekuchecha kutaura navamwe maimonde ko munharaunda munharaunda solution yekutanga ndeyekuti domestic violence but definition yedu that domestic violence is an unlawful act. So as an individual munhu munhu ane marights ake inini solution yandingapa ndeyekuti kana paitika violence it's an unlawful act enda unoripota kana kuri kupolisi kana maroho izvozvo zvinobatsira kuti baba vakasungwa nhasi mangwana havarambi vachiita that same thing enda unoripota kucivil court it's free maissues edomestic violence hapana kana mari yaunobhadhara kungonounyoresa wosevhomu wako nemapepa wodedzwa kukoti wobvunzwa mopiwa order yenyu order yeyo inobatsira kuti mugarisane zvakanaka although kana nababa vanoti handitongwe necourt order ndozvanditotaura kuti kutoenda kukoti ko kunogona kutokonzeresa imwe problem zvaakuda mukadzi ane ushingi kana ari mukadzi ari kuabhuisa kana vari baba vari kuabhuisa at times you have to go kucourt hazvirevi kuti ukaenda kukoti muri kuti tizotongwa but usually kana munhu akuenda it means kuti matadza kugadzirisana usually ukaabhuisa ukanomhanya kuchechi kwakanaka but maichikumbundikavao the first thing vanoti ngatitsanya ngatinamati but uchidzokera kumba wapedza kutsanya unogona kusvikoroverwa unzwa wanonoka kubva kumba uchitsanya wanonoka kutuka kumba unogona kuramba uchirohwa so abhuisi inogona kuramba ichiitika iwe uchifunga kuti uri kutowana solution kuchechi muchinamati chechi inokupa sapoti yekuti kana wangu watadza kudayirawo zvakanaka baba vanodayirwa zvakadai kana kuti mai vanoitwa so but kana kuri kuti pamwe pacho bose mamwe maabhuisesi hazi its not like kuti munhu ari kuabhuiswa ari rongo pamwe pacho unonge usina zvavaita zviri rongo but munhu angori abhuisivhi anowana chiri rongo pasina chiri rongo saka kana uri waabhuiswa enda kukoti enda unoripota court order yovapo inorambidza vachipara kurova aidontin kuti vachipara munhu akapiwa court order kusarova mukadzi wako kana usingamurovika munongogarisana musingarovani chiri kuiswa necourt order kuti usamurova time yedu ndoyo yatishatira unotoziva kuti munoda kutaura asi one minute ndauda kuti advice kuvakadzi vanorwa nevarume hapana reason yekuramba uri mukati mereji nekuti iko bhaibheri shokuramwa rinoti pamunoroorana handika makanyama imwe chete saka how can you build the other side of the body unofira muti chiyamo muti buda kana mereji iri abusive handitika uchirohwa mumereji handitika zvekuti hanzi ndikaenda kumapurisa because uchingonovharisa mupurisa kumwa mumapurisa murume handitika achibuda imomo mereji yacha sei yapera zvapera achipara ende ndionenguva kudhirowashata vachakamira vabva vatangisa imwe subject zvokuti ndionenguva kudhirowa kumukadzi ndionenguva nyengerwa nehama dzemukadzi dzemurume kuti ndatoita sei uno withdraw uchingobuda kuti muchitokisi muya handitika murume achati nechi achati nezvako vachipara samaraiza itipedze because time yedu ndo pasisini the church is a group of people yes. who have been called by God from the community to minister back into the community maudzira tinoita vanhu vatinogarisana navo kuti ndiri kutengesa bhero mazuva ano ndatanga zvakati ngatidzidzise vatakagarisana navo kushata kwemhirizhonga mudzimba uye kana tichizotarisa kunyange mapsarima 11 paverse 5 inoti aiti God tests the righteous but his soul hates those who love violence. James 1 verse 26 yozotaura zveichiti kana munhu achiti ndinonamata asingagoni kudzora rurimi rwake kutenda kwake iyeye hakuna maturo hakuna maturo hama dza time yedu ndo yatiperera mufunge ndozvinoitika kana tiri pachurch and society tiri pakati pekutaura nyaya dzinonakidza padzinenge dzakupisa maprodusa zvacho kuti zvakwana rangarirai kuti munogona kuramba muchitibata muchitipa feedback yenyu pa 0772 469 972 0772 469 972 makomenti enyu ari kutibatsira tiri kuaona
ichato wana mumkana kuti chinyatso kutendai zvakanaka asi toda kutendai toda kutenda adare vangu hatina kuzowana even time yekuti summarize ma points edu nekuti ndi subject yacho yanga iri broad yanga ichinakidza chose vachipara tipedzisewo nemunamata baba vedu vari kudenga kusara ichovu Jesu Kristu tinokutendai nokuda kwemhuri dzamunoziva dzamakaramba imi tinonamata panguva ino kuchikumbira kuti imi mwari mungadzirangarira mweyanyu mutsvene vagare pakati pedzimhuri idzodzo dzidzidziswe kugara zvakanaka kereke ibate basa mukati mesociety ibate basa mukati mecommunity kuti mhirizhonga dzipere mudzimba takutendai nokuda kwekereke nokudai takutendai nokuda kwemacommunities anogarisana zvakanaka nokuda kwezimbabwe nokuda kwenyika nokuda kwevanhu venyu vanogarisana zvakanaka murudo zita renyu richikudzwa amen amen Tererai, imanzi awano